Mwaka yegore. Mwaka yegore muZimbabwe inoti zhizha. Zhizha ndokureva kuti inguva inonaya mvura vanhu vachizodyara mbesa muminda. Mwaka tishiri dzinotevera kudziya nekunaya dzinouyawo dzichibva kure. Izvi ndo shiri dzinobva kure dzichibhuruka. Ndo anonzi migratory birds here. Amen. Matsutso kana kuti masutso kanzi kupera kwokunaya kwemvura. Zvirimwa zvava kuda kuibva. Kana kuti zvosvika kuti zvichikohwewa. Vamwe vatauri vechikore kure vanoti mapehwe. Zvikanzi kune nguva inonziwo chando. Chando mwaka wokutonhora. Munguva iyi vanhu vanenge vachipedzisa kukohwa kana kupura mbesa dzavo. Vatauri vechindau vanoti chinyamuchinga. Kwozoita nguva yechirimo kana ruswiswi. Vanoti rusvisvi. Springtime. Iyi nguva inotevera chando apo varimi vanotanga kurima minda. Miti inotanga kudenhera mashizha matsva. Vamwe vanoti mhari. Nguva yakunenge kwakaoma. Iri inzwi rinokwanisa kuturikira chinonzi arid region. Amen. Ndati ndichiverenga ipapo ndikarangarira imwe nyaya iri mubhaibheri. Nyaya iyi inotaura pamusoro pokurindira. Zvikanzi Jesu unonyevera vanhu kuti varindire. Nyaya iyi tinoiwana pana Mateo 24 kubva pavhesi 32. Kana muchida munondosvika pa51. Asi ndingangoverenga zvangu kusvika pa42. Inzwai kuti inotaura ichiti kudii. Zvikanzi dzidzai pamuonde mufananidzo wawo. Kana davi rawo rava nyoro mashizha achitunga, munoziva kuti zhezha rava pedyo. Zvekunzi zhizha yarava pedyo hacho, mashizha otunga nguva yechirimo. Kana tichiti nguva yechirimo, ndiyo nguva yekusandura pasi. Nguva yekuita sei? Zvichida yekuisa geju muvhu. Kana muri kurima chibhakera, murima nechibhakera. Kana makuita nenzira dzezvino zvino. Zvinonzi pfumvudza dzakanga dzingoriko kare. Moita makomba enyu, mogadzirira zvamunogadzirira makomba enyu. Handi, chamakatarisira kutanga kunaya kwemvura kuti mugozoita se, mugozodyara pazhizha. Ndo zvari kutaurwa. Asi Kristu anotaura kuti kana maona mashizha achitunga emuonde. A fig tree. Asi kana maona mashizha achitunga achitanga kubuda, nguva yechirimo yava nguva yekuita sei? Yokugadzirira. Zvikanzi munozviona sei? Zvinonzi munozviona kuti madavi kana kuti matavi awo anenge akuita manyoro, akuita green. Kubva pakuoma kwechando kuya ava kuita green. Izvi zviri kureva nguva imwe chete here kana kuti nguva dzakasiyana siyana? Nekuti kuziva kwatinoita ndekwekuti zhezha rinouya nguva dzose nechirimo chinouya nguva dzose. Hongu neclimate change yavako iyi nokuda kwokutadza kwavanhu nezvimwe zvinokonzera, asi chiripo kunonzi kutadza kwavanhu. Vanhu makatadzira nyika. Nyika iri kuda kukusvipai. Nhati
Saka climate change inga chinji sazvi. Munoona dzimwe nguva kuti muchero hauchabuda panguva yaunofanirwa kubuda. Makada kuti mutange kugadzira after winter iyo mvura ichizoya kuna January. Zvingaite here sezvakuitika mazuva ano. Ende winter yacho haitane futi ka. Inongoti tsara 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 yapera. June munenge makutopiswa July hazvichatoita. Nguva yekupisa nokuoma yakareba. Izvo zvakatinakirawo zvedu pane vanhu vanoita iya inonzi winter plow. Kurima muchando. Zvakanaka zve. Asi muri kugadzirirechi? Kuti zvezha risati rasvika tinenge taita sei? Tinenge takohwa. Nekuti hazvizoita kuti muise gorosi renyu rigogara kusvikira mvura yanaya. Dzimwe nguva munoti aiwa yakangotanga yekunaya zvinotoreva kuti makutofanirwa kuita sei? Kukohwa. Asi vamwe vanokohwa isati yasvika. Nekuti vanenge vachidiridzira. Maona macho. Izvi zvose izvi zvinenge zviri kutiudza kuti kugadzirira. Nekuti chirimo inguva yekugadzirira. Zvikanzi takatarisira zhizha nguva yekukohwa. Zvino chatiri kugadzirira chii? Nekuti nyaya iyi inoenderana nekuputswa kweJerusarema. Nokupera kwenguva kusvika kwenguva dzakatarwa. Vamwe vanokuti kugadzirira last trumpet. Nguva dziri kutaurwa apa nguva dzinotaurwa mubhuku raRevhitiko. Zvakataurwa navaprofita kwose uko. Asi zivai kuti chirimo chichagara chiripo nezhizha richagara riripo. Naizvozvo hapana anoziva nguva. Inzwai munzwa. Hakuna anoziva nguva yokuuya kwaKristu. Zhizha richavapo nechirimo chichavapo. Zviri kunzi chiiko? Kanzi makangoona zvada kudaiso mudai. Kana maona zvadaiso mudai. Hazvina basa kuti chii Kristu wouya here. Apa zviri kutitaurira kuti panofanira kunge tine routine mafambiro atinoita. Kunzi zhizha rakuda kuuya rekuita se rekudyara. Mofano kugadzirira. Ko tinodyarirei? Tinodyara kakuti chirimwa chigokura. Chigoita sei chigokohwewa zvakare, chigotipa zvakawanda. Chikuru ndechekuti zviri kutaurwa nguva yechirimo kana chitaura medu muchiZimbabwe. Nekuti izvi zviri kuitika nguva yechirimo. Kugadzirira zhizha rekudyara. Takasadyara hatiite sei? Hatikohwe. Kana tisina kugadzirira tingadyarei? Ameno. Imi munorima chibhakera kana kuti pfumvudza ndimi ungazi. Asi vanorima nemagejo vanofanira kunge vakatogadzirira. Vamwe zvavo vanozotanga nyangwe mvura yekutanga yatombodonha. Yakatongodonha vakutoisa gejo mumunda. Inozosara yopera zvayo pavanozodyara mvura inenge yakutonaya kare. Kuitawo kuvamwe uku. Asi vanenge vaita sei? Vainonokera handi. Nekuti zvinhu izvi takapuhwa tichiziva kuti zvinofamba so. Garai makagadzirira. Zhizha rokudyara. Iko kugadzirira kuri kutaurwa kunonzi kunoitika pachirimo uku kwakaita sei?
Unoziva pane imwe nguva kana tiri kuno kunana Zimbabwe inowanzoitika around September, October. Kune mamwe mapostori vanoigadzirirawo. Ndakazviona kuti kune mamwe makereke edu echimanje manje omweya ana apostora chakati, ana apostora chiwenga kana kuti ana apostora vamwe vakuzoti maprofiti manje. Vanotogadzirira nguva yemutambo wematumba. Iwo havazoiti zvavo nguva yemutambo wematumba, asi vanoiti inguva yekugadzirira. Vozoita kamutambo kavo pamusoro apo. Vamwewo vakaita sekereke yedu tinotobata mazuva ose ari manomwe kana matsere. Kubva pazuva rekuridza hwamanda, inzwai munzwa. Zuva rekuridza hwamanda uku kuIsrael vanenge vachitigadzirira. Asi kana tiri kuno kuZimbabwe tinototi zvatosvika izvo. Chatochaya ichi. Hapasina kwokuenda nako. Turova 10 days. Takuita sei? Takubvisa tuyo tumazakwatira tokunga tokabatirira tuyo tokupedzesera. Kutaita sei? Kubva nguva yataona mashizha. Achita sei? Achitunga? Namatavi oita sei? Manyoro? Patino chinja kubva pachando tichipinda muchirimo. Takatotanga kugadzirira kare. Kuenda. Nekuti dzimwe nguva takamirira kusvikira panguva yekuridzwa kwehwamanda kuZimbabwe hatiridze hwamanda izvo. Takada kumirira kusvikira panguva yekuridza kwehwamanda. It will be too late. Kwatinenge tichitakira kwacho kure. Makambonzwa vakadzi vachiti munofanirwa kutibvirawo kure. And zvikanzi imi varume makuita semakubhinya vakadzi. Kazi munongobva muchibva kwamuri kubvawo mutori red. Hamutomboziva kuti mumwe wenyu anofanira kunge ari red. Muri kuzvinzwa. Saka ikoko kugadzirira kunodiwa nokuchinjawo kuri kuita nguva yedu yekugadzirira yareba. Kose tiri kupuwa nguva yakarebesa yekugadzirira. Pamwe tiri kunyanyawo kutadza. Zvinhu zviri kuitika muupenyu hwedu zvekungwavha ngwavha izvi. Maybe zviri kukonzera kuti titadze. Vanhu vatinogara navo munharaunda dzimwe chete, vatinofambidzana navo, hama dzedu shamwari, vanhu venyika yedu. Vanogara vari munzira dzedu nguva dzose. Vachida kukurova ichi? 2 feet. 2 feet inonzana muchishona zviya. Ndare. Vachida kukurova indare. Kuti mudonhe pasi. Saka mapuwa nguva yekugadzirira yakareba. Kuti pazvinozonzi hwamanda kwasara 10 days kusvikira pazuva rechi. Rakataurwa naKristu. Rokuyananisira. Pamunozosvika pazuva rekuyanasira. Munge matogadzira kudhara. Panenge pasisina chakabatirira. Pa 10 days ipapo ndopibva kubvisa tokupedzesera. Kutanhaura. Ndokwandinowanzotaura. Kutanhaura. Takabva tayananisirwa ipapo. Kwozoita dzimwe 4 mazuva ari pakati pezuva rekuyananisirwa. Nezuva rekutanga remutambo wematumba. Zvino kana tayananisirwa, tingazosvika muzuva rekutamba matumba, takokorodza futi dzimwe tsvina dzose dzatanga tatanhaura. Pane kararamiro katinofanirwa kuita ipapo. Kari pedyo neutsvene nokururama. Tozopinda muchi? Munguva yemutambo wematumba. Nguva iyoyo
yakakosha chaizvo. Nekuti pamazuva matsere vhiki rose muchinamata. Inguva yekupa minamato neminamato neminamato. Haisiri nguva yekuita minamato ye 1 minute. Zuva rose munhu uchizvinamatira. Kana zvichinzi mutambo kuna Mwari, iye ndiye anenge achidya, imi nenge muchimutambira. Muri kuona kudya kwake isu tichiita sei? Tichitamba. Tichiita sei? Tichishumira. Kana zvanzi mutambo hazvikureva kuti isusu ndisi kufunga tichidya. Mungadaro tingadya shoko nokunamata pamwe chete. Asi iyo inguva yekuona kuti kugadzirira kwedu kwatakaita kwatipinza pamweya here zvatazopfuura nomukuyananisirwawo. Zvatipinza pamweya here nekuti zvofa kunge tiri pamweya. Chimwe chinhu chinotidare ndechekuti zhizha rinenge ratosvika. Mvura inenge yotingira nekunaya mabhanan'ana. Manje yakunaya zvayo muna January. Isu dzimwe nguva tinoita toita chi? Mutambo wedu wematumba kuna ana September, October ikoko. Chandinokutaura ndechekuti hakuna shoko raMwari risingazoitika nguva ino kana nguva yapera kana nguva inotevera. Shoko raMwari harimire. Hapana pakambonzi izvi zvabva. Hazvina kubva nekuti Mwari anoziva kuti munokanganisa. Vakakomborerwa vanongogara vakaita se vakafaka puresha mazuva ose upenyu hwavo. Hazvina kuti inguva yegoro vanogara muutsvene nekururama. Asi kana Mwari achiziva kuti tinotadza, kana iwe uchiziva kuti uri mutadzi wakaitirwa zvinhu izvi naMwari, kana usiri mutadzi you don't have to follow it. Unenge wakungozobatanawo nevamwe zvako kuti ungonzi uripo uri kuyanana nehama dzako dzinoita izvozvo. Dzauyawo kuna Mwari, saka unofarawo naye nadzo. Nguva dzese dzinenge dzisiri pauri vanenge vari kure nekuti wauri mutsvenezvo wakarurama. Asi inguva yekuyananiswa kana iwe wanga uri mutsvene newakarurama. Naivavo hama dzedu dziri kuya yatigadzirirei nguva inotera. Chimwe chinhu chinonyanya kutaurwa zvikanzi sapamazuva aNoa zhezha nezuva raNoa. Pazuva raNoa yakaita chi? Mvura yakaita se? Yakanaya nemurove. Zvikanzi neimwe yakaita kubuda pasi. Yakabva kudenga, imwe yakadzutuka ichibva pasi. Zvikasangana, nyika yakamedzwa nemvura. Chinondifadza ndechekuti vanhu vemuZimbabwe munozviziva. Nekuti nzwire kuti borehole munoriziva chaizvo. Tsime munoriziva. Mugodhi munoziva. Emanje makudrilla deep down. Kuchera pasi nemishina 20, 30, 50 meters. Vamwe vanoti vangobata mvura pa 8 meters vatoguma. Sichinonetsa ndechekuti munhu wose ari kumwa mvura iyoyo. Saka mbone kuda kuti mudzikise mbichana. Nekuti ndipo pamunozoona mamwe maboholes enyu achizokurumidza kuoma, mamwe achiri kuendera mberi.
mutongo dzikisawo mbishana muchine mari nekuti pamunozoda kuzodzikisa mari yatiza muhomwe nozonzwa nekukwereta pamanext door chinondinakidzawo mumageto omuya ndeyekuti dzimba ina tanhatu dzinokwanisa kubatana kuti dzishandise chi kuti dzidrile kahwani vaise matenki 1 or 2 vose vagosupplywa nemvura iyoyo pamwe chete kubatana asi zvekuti uyu pake uyu pake uyu pake 4 houses 5 houses mugeto mwe 1G boho ndokubatana kwatiri kutaura uko wabatana nehama wakufara pamwe chete nehama zvikanzisa pamazuva anowa ekunaisisa kana takutaura nyaya yekunaya kwemvura kwakanyanya tati zvinoreva kuti mweya unenge uripo wakanyanya kana mweya wawapo wakananya chasimwa chiya chichakura chigobuditsa muchero mazvinzwa saka mazuva anowa ndizvo zvichaita kuuya kwomwanakomana womunhu nokuti sapamazuva iwayo mvura zhinji isati yasvika vaidya nokunwa nokuwana nokuwaniswa kusvikira zuva noa raakapinda naro muareka vasingazivi kusvikira mvura zhinji yauya ikavabvisa vose ndizvo zvichaita kuuya kwomwanakomana womunhu nenguva iyo vaviri vachava mumunda mumwe mumwe uchatorwa mumwe akasiyiwa vakadzi vaviri vachakuya paguyo rimwe mumwe uchatorwa mumwe akasiyiwa rindai naizvozvo nekuti hamuzivi zuva Ishe wenyu raanouya naro ndingati ndingagumira ipapo zvangu Kristu unotaura kuti denga nenyika zvichapfuura asi mashoko angu haatongopfuuri zvirokwazvo ndinoti kwamuri rudzi urwu harutangopfuuri kusvikira izvozvo zvose zvaitika asi kana riri zuva iro nenguva iyo hakuna unozviziva kunyange vatumwa vokudenga kunyange mwanakomana asi baba voga amen saka musarashe zvamakapuwa navaHebheru vaHebheru ndovakakupai nguva dzepaseka nguva dzeizvozvo zvanana atonement namutambo wamatumba zvikanzi pane mitambo mitatu yakastreswa naMozisi yakataurwa naMozisi kunzi iyi haikona kushaya chaunga uya nacho pagori kwimba yaMwari hakona kushaya chaunga uya nacho kwimba yaMwari pagori Feast of Weeks mutambo wepaseka mutambo wepaseka ndiwo mumwe chete nechi paseka hazi mutambo izuva asi yakabatanawo nenguva yezvingwa zvisina mbiriso kuzita Feast of Weeks yeah, munoti chii Pentecost ndokupesera kai kuzoti chii tabva ipapo takunonopinda mimitambo iyo yakabatanai mazuva mairi zuva rehwamanda zuva rekuyananisirwa nemutambo wamatumba zvikanzi mitambo mitatu iyoyo musashayiwe chamungauya makabata kuna Mwari amadiwa ndinoti pane mimwe yemutambo iyo makore asaya
zvichida kunga uchiuya nechinhu chimwe chete panguva imwe chete. Zvichida paseka ndiyo yakanga iri yako. Mimwe mitambo yamakanga musingazivi. Asi ndi Jehovha unoti ndini ndinokuitai kuti muve vatsvene. Chengetedzai mitambo yangu. Ndiye unodurura mvura dzekuti zvirimwa zvenyu zvikuru. Musakanganwa nguva pamazuva enyu ekurarama. Nguva dzakatarwa naMwari kuti muuye kwaari. Aiwa ndinoti Ishe ngaakomborere mashoko ake ataurwa nokuverengwa nhasi uno. Musare zvakanaka, Mwari akukomborere. Amen. Saka tichiti Mwari akataura naMozisi ane ungana yose yavanhu veIsraeri akati ndimi Mwari wako wakakubuditsa munyika yeIjipita munyika yeuranda. Usava navamwe mwari kunze kwako. Usazviitira mufananidzo wechinhu chakavezwa. Wezvinhu zviri kudenga kumusoro pasi panyika kuzasi kumakomo. Usazvipfugamira kana kuzvinamata. Nekuti ndiri Mwari une godo. Unorova vana nokuda kwezvinhu zvamadzibaba avo. Kweavo vanonditadzira. Kazi ndovarova kusvikira kune marudzi etatu neechina. Asi ndichiitira zvakanaka vanondida. Vanochengetedza mirayiro yangu. Kazi ndovaitira zvakanaka kusvikira kune marudzi echiuru chamazana. Kanzi usareve zita raMwari wako pasina kuchiri nyangadza. Zvikanzi chengetedzai masabata angu. Nekuti ndini Mwari unokuita kuti muve vatsvene. Muzvizorodzei mukuchena. Munyasha netsitsi nerudo wamunenge muchiitira vamwe vokwenyu. Vaeni vari pakati penyu. Varanda kadzi navaranda rume, vanakomana nevanasikana, nembongoro dzenyu. Kanzi kudza baba vako namai vako kuti mazuva ako awedzerwe panyika yawakapuwa naJehovha Mwari wako. Kanzi usaurai. Usabe, usaite upungu. Usareverere kwako nhema kana kumuroverera nenhema. Usachiva kana kuchochora wokwako kana chinjo kwako. Murandakadzi wake kana murandarume wake. Mbongoro yake kana chimwe chezvipfuwo zvake. Aiwa Mwari ngaakuropafadzei. Muchengetedze mirayiro yake. Muchengetedze shoko rake. Zvikuru sandi noti idai shoko raMwari. Kusvikira tichisangana zvakare pane chimwe chidzidzo. Ndini wenyu muparidzi anoti.